Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Mupenyu munhu wese ane shuviro yekuita zvakanaka, asi patinenge tichikura vakuru vanobva vatoti kuraoni. Izvi zvinotaura kuti unogona kusangana nechiedza, unogona kusangana zvakare nemiedzo yakasiyana siyana, upenyu hwako ukugumira panzira. Vamwe vachinge vasangana nematambudziko vanobva vati aiwa inini pangu papera, asi vamwe vanoitirwa rombo rakanaka, Mwari agovaitira nyasha vagotanga zvakare upenyu hutsva. Nhasi pane nyaya yatoda kuti titaure nezvayo yavanhadzi vakasanganawo nedambudziko mukati meupenyu hwavo, asi Mwari akavaitira nyasha. Tiri pano paprogram zita ndinonzi Robert Tapfumani. Vanhadzi makadi? Tiri pano makadiwo. Kuri sei kwabviwa? Aiwa kunobviwa kuCheni. Tichitarisa imimi kwamakakurira vanhadzi vangu, makakurira kupi? Ndakakurira muno muZimbabwe, ndaigara KwaChihota. KwaChihota papi papo? Kunonzi kwaMuda. Uko handitika mumhuri menyu makamburi vakomana vangani, vasikana vangani, baba namai vachiri vapenyu? Baba vakashaika, amai ndo vapenyu. Asi koma siblings mune makamira sei? Ndine hama dzakanyanya kuwandira kuna naamai. Kuna mai? Saka unati kwa baba venyu muri imimi chete here kana kuti mune vanin'ina nevakoma? Tiri inini nehanzvadzi yangu. Ndichitarisa vanhadzi, dambudziko renyu kana muchiri kurememba rakatanga sei uye rini? Okay, dambudziko rangu rakatanga 2021. Ndaigara kuSouth Africa, kuCape Town. Ndobva ndatanga kutumirwa zvinhu everyday. Saka bva ndatanga kurwara. Kana muchiti ndaitumirwa zvinhu everyday, maitumirwa zvinhu zvinonzi zvii zvichibva kunani? Maitumirwa machocolates here, maitumirwa hembe here? Alright. Ndakatanga kurwara zvokuti ndainzwa kuti munyama mangu mune zvinhu zviri kuedza kundivhara mweya, saka vaizoona maprofita ndo vaizoti hanzi zvinhu zvatumwa zvikwambo. Saka ndiri kuCape Town kudaro bva tamboedza kutsvaga rubatsiro. Ndobva taburitsa mari inosvika kuma 20,000 rands. Bva taona kuti rubatsiro hakuna, regai timboedza kudzoka kuno kumusha. Ipo pavaikubatsirai ivinhu zvenyu musingatauri nemazita vachiti zviri kutumirwa, zvinhu zvacho zvainzi zviri kutumirwa kubva kune vedzinza here kuti mimi muite sei, ende kana zvichinge zvaita zvazvakuita izvozvo ivo vanhu vacho vari kuzvitumira vobhenefita chii? Alright. Zvaisanganisa kubvira kune vedzinza neshamwari. Neshamwari wimwe yandaitamba nayo. Saka nevedzinza tongoti munin'ina wababa. Alright, tinombenda pashamwari apa. Ushamwari hwenyu hwakanga hwakamira sei? Even ndisati tasvika zvedu pakuzotanga kutumirana apa, kana muchikwanisa kubva mazondudza kuti chakazoita kuti azopindwa nekamwe yake kuti mumwe wangu rega ndimbomudaiso chii? Handina chandinoziva, asi chandinoziva ndechekuti mukubatsirwa mudomo wakandiudza kuti aiwa nyaya inenge yatangira kudzinza kwenyu, ndo vanozokonekta nevanenge vari padhuze kwaunenge uri kuitira kuti usangane nedambudziko vokurwisa pasina kunyange dambudziko. Saka iko maishanda maita mabasa ipa mamuri kuCape Town? Alright. Ndaitoshanda zvangu mumba, asi ndakazopedzisira ndava agent. Agent wekutsvagira vanhu mabasa. Neshamwari yenyu maita mabasa mamwe chete kana kuti iye ane basa raakanga achiita? But muchitarisa imi mutomboti paushamwari hwenyu maiona here kuti kana kuti munhu anenge anenge ajerasi kana kuti handimunoziva kuti mabasa emumba pamwe vanhu vamuri kuwana imi vanobhadhira stireki maagent ndimurichi muri kuwana macustomers? Kana pari pakuti pamari ini ndanditora hangu ndandisina mari yakawandiswa pane iyi munhu wacho. Chakazito shamwari yenyu azopindwa nekamweya ikako zvakabva kupi? Handizive because ndinongozviudzwa mukubatsirwa nekuzosanganawo naye munhu wacho mumudzi wope. Asi panyama muchiri mashamwari neshamwari izvozvi? Kubva pandakabva kuCape Town handisi kukomunikita nevanhu. Makabva kuCape Town rini? 2021 muna September. Right. Marwara ipapapo decision yekuti hangandi tichienda kumusha, makauya nani ende makauya muri state yakaemira zvakaita sei? Decision yekuti ndiuye kuno kumusha yanga yari yekuti pamwe rega ndingoenda hangu kumusha ndikwanise kunofira kumusha kuti rama expenses akwanise kuva mashoma.
ndakatokwira bhazi mabhazi vazhinji aitoramba kunditakura saka ndakazokudzwa bhazi rine shamwari yasekuru vangu dhiraivha wacho yanga iri shamwari yasekuru vangu saka aitoita achitonditarisa mutaura kuti makarongedza mukatotisa kuti chirega zvangu izvinezvi ndinofira kumusha bhozi vanhu zvingazovadhurira ndakakudzwa nehanzvadzi dzangu dziri kucape town saka nenyaya kuti mari yange yatombobuda yakawandisa chichiedza kutsvaga rubatsiro saka ndandine mwana mucheche kundege manje ini ndandine mapepa kuti ndisiye mwana mucheche zvavisingaiti saka ndakangoona kuti rege zvinhu chinondiwanawo ndine mwana wangu munzira saka ndaitofamba munzira kubva kucape town ndaitoatakwa dzimwe nguva ndotadza kutofema mubhazi vanhu vaitozviziva vaitondibatsira kuti kana zvanyanya vondibatsira kutakura mwana nekupawo mwana chikafu ndasvika kuno kuzimbabwe saka ndichisvika kuno kuzimbabwe ndibva ndatambirwa nenyaya yekuti amai vangu vaiziva situation vakaona kuti hatikwanisi kuzogara naye kumba nekuti pfungwa njere dzakuita sekutorasika ndopakatotanga kurasika njere nokuti wakaramba uchinyanya kutumirwa zvinhu stereki njere dzinopedzisira dzakutorasika saka ndichibva ndasvika kuno ndatambirwa nemai vangu nen'anga kwaigling ndobva ndaenda unogara kumba kwen'anga iyoyo saka kuzobva ipapo ndakazenge kutogara mudzimba dzen'anga saka ndaiti ndakabva pan'anga yandakasvikira vaiona kuti zvakona ndobva yatsvagawo vamwewo vane masimba kudarika ake ndobva wandiendesa ikoko vandiendesa ikoko vakati mwana uyu akagadzirwa zvakanyanyisa panoti satanism panoti zvikwambu saka zvakawandisa zviri paari saka ndobva vandidzosera kumba vakamboedza kundibatsira yanga ichitumva ndidzosera kumba ndobva ndatanga kuteerera bhoshongora saka vaiti akataura kuti kwagogo chioro ndobva ndaita sei ndomhanya ndoenda akataurawo nganga yataura ndobva ndaita sei ndomhanya ndoenda saka ndakatoenda ikoko nganga zhinji ndobva ndashayiwa rubatsiro asi dzese nganga idzi dzaingosikubata zvimwe chete zvokuri kubva zvinhu navacho vari kukonzeresa zvese havaitobata asi rubatsiro ndorwanga rusipo zvavo vaiedza unoti vaiedzawo zvakononganga murapwa uchada saka zvakazoitika pane imwe nganga futi inotora pasetv apo handingakwanisa kusotranisita vanogarawo kusaidhi rekumachekeko ndobva vambonditorawo ndobva ndaenda ikoko saka vanokwanisa kuona kuti zvinhu zviri apapa zviri kubva kwakati ndobva vanditorawo ndobva vati zvinhu kwazviri kubva izvika kuna munhu anokwanisa kurapai kunze kwokunge taenda kunokumbira n'anga kwakatorwa zvinhu iya mainyu akanotora zvinhu ikoko saka totonokumbira n'anga iyoyo kuti ikwanise kubvisa zvinhu pamuri saka tibva takapinda munzira n'anga yacho inogara kudhuze nekubhodha rekumozambiki ndobva takumbira vatapinda munzira vataenda ikoko vatasvika tichingosvika tisina chatotaura ndobva vatotudza munhu akaenda anotora zvinhu ikoko vatondaidza nezita rangu nemutopo wangu zvese asi yange iri first time yangu kusvika ipapo ende takatoenda semhuri hatina kuenda tega saka tatosvika ipapo ndopakazoti ningi wako baba wako ndivakazotora zvinhu panapa saka ndovada kukuuraya saka inini handikwanisi kutambira mari iye ari kuda kuuraya nearuda kuurayiwa saka nganga ichitaura izvozvo imatravhera kubva KwaChihota kubva kuno kuHarare kusvika kwese mosvika nganga yobva yati ini handikwanisi kutambira mari yemaclients tu ada kuuraya neada kuurayiwa wakanzwa sei kuti nemurini makanzwa sei vakabva vatongondiudza kuti hasina mazuva iweyo manje ende zvese zvandainzwa nezvese nekuti ndakapedza ndakutenge ndabayiwa apa pachesti kutenge pane pfumo rinobuda nekunze aitozvitaura zvese kuti mwana uyu ane zvakadai uye akabva atotira kuti pane shamwari yake futi yakamira yakadai ine zvinhu zvayo zviripo futi apa saka pane zvinhu zvakawanda zviri pane mwana uyu saka hasina mazuva ingomanyayo zvenyu asi kuti munhu asazofa makatarisa saka zvinonzi kusekana hamo zerugari saka uyo ari kuti hama yenyu yaenda kunotora muchitaura neng'anga makaona here mukana wekuibvunza kuti alright kana ndafa iye anozowana chii kana kuti imi maclient yenyu yekutanga yauya maipa mushonga wekuti inini ndiparadze iye anozowana chii vakatotudza kuti vanhu vazhinji vakafa kudzinza kwenyu ndi munhu akatora izvozvo ane mabhizinesi ane mamaini saka zvinhu zvake hazvisi kufamba zvinofamba mabhizinesi ake ndeeropa saka kufa kutorarama kwakwe uri kutoita zvinhu zvake zvisafambi saka kufa kwakwe ikoko ropa rako rakatomirirwa kuti ripinde mudende zvinhu zvake zvifambi saka wakadi kuti alright
ini manditi mimi ndinoda kuurayiwa saka hamukwanisi kutora keshi yangu wakadi kuti chindipewo zvangu zvikwambo ndinoitawo business kusaidu unobvunza zvikwambo usingatokwanise kufamba uchitorwara zvibatsire ndakatoona futi kuti inini hangu ndiri munhu anovimba naMwari ndaingozoti Mwari kana vanondirwira ende munamato wangu wangori kuti Mwari kana muri makandisika chandikuramba ndechekuti ndiparadzwe nekuda kwezvikwambo ndinozoti you make a way for me. Imbota masvika panganga yeyo makaona paine vanhu here maclients ada kutoromba kana kuti makaona pakamira sei ipapo? Paitwa nemaclients aitoromba nevanhu vanenge vaitonyoswa mazita anenge like anti vanhu vazhinji kana achinoromba anonyora mazita evanhu vopinzwa mari saka kana zita rako rapamusoro ndiunenge wakufa like rangu ndotanga riri pamusoro ipapo saka ndindefanira kufa saka paitwa nevanhu vakawanda vaitwa vachibatsirwa vakawanda mbinga vakawandisa sandoti wakadingudecide kuti man ndikuona nemota dziri kufamba nevamwe vapera nekuitawo se ndinoromba ndipedza wobva iyo hama yako iri kuromba wobva waisa patopu ipapo zvasingatogoniki nekuti iye ndiye anga akatotanga madaro nganga yakazokuti ichiita sei yataura kuti haina nditore mari ada kuurayiwa neada kuuraya yakazokupa advice yekuti chii ende makazoti famba sei from there? Nganga yakangozoti ingomhanyaiwo pasisina mazuva kudai chingomhanyai asi zvakaoma ndozvavakangoita tichibva tatopinda munzira patadzoka. Iwe wairwara zvako panguva yachiiwe hama dzako idzi vakanga vaenda newe vanzwa izvozvo kuti inini ndomashandira angu vakudzoka nyaya dzavaitaura dzauchiri kurimemba kana vaiti chika kuti makangoti zii? Hapana akatombo yachitaura hapana munhu sakangongoti zii ndofunga nguva kuti ungofungawo zvekutoti pamwe munhu anogona kungofa ende for sure ndetonzwa kutoti mweya wangu unogona kungoenda anytime vanga kutoplana rufu bheriyawo kuti munhu ndomuviga sei KwaChihota uko saka ndichibva pandakadzoka ndibva ndatoti ndichirege ndinogarira ndaenda kumusha kuitira kuti zviite nyore ndokuuya ndokubva wasikuenda kumusha. Ndakatosvika kunogara ndibva ndatopfuurira kuenda kumusha. Wasvika kumusha wakamirira kufa zvawaironga zvii? Ndikangokwanisa kupota ndichingokwira mugomo zuva nezuva ndichinonamata ndichingoverenga bhaibheri ndichikwira mugomo ndichiswera mugomo ndichiswerawo musango ndichingonamatawo ndichitsvagawo kuti Mwari kuda vangandibatsiri asi zvazvakangooma waitonyatsoona kuti apa ndiri kufema mhepo yerufu zvangu handingazongoenda ndakagara waitonokumbira kuti Mwari kana ndakakutadzirewo chindiregerai semunhu atoudzwa mazuva ake saka zvawaiti Mwari ndakakutadzirai zvitimbuzwa munamato wangu wari wongoti hongu vanhu vari kutitira ndinofa asi imi Mwari kana makati ndinorarama imimi you make a way for me ndo zvandaingonamata uye ndaingoramba kuti ndiurayiwe nezvikwambo nekuti ini handina chandakambobata. Saka wakazoita sei manje kuti tizosvika pazuva rekuti nhasi iwewe neni takagara mazuva ako anga wapiwa neng'anga yaya apfuura pazuva ranhasi wanga utoronga kuti wada kutodzokera futi kuCape Town chii chakazoitika ipapo? Alright, zvadaro ndakazonzwa imwe nyaya yevana vairumwa nezvinhu vekudizeti vaitobuda bhoshongo raitodaidzira achitsvaga rubatsiro kuti vana ava vari kudya havasi kuguta vana vari kuona nyoka vari kurumwa pari kusara pakatodhinda kurumwa zino yenyoka chichi achitsvaga rubatsiro saka ndibva ndatoti munhu anokwanisa kubatsira vana ava kava ndiye anokwanisa kundibatsira nekuti zvinhu zviri kuitika pavariwo zvakawanda sezviri kuitika pandiri saka ndakafollowa nyaya iyo yakaita 2 weeks achidaidzira kudzimara ndazonzwa kunzi vanhu vaya vabatsirwa asi munhu wacho avabatsira achazotaura paredhiyo ndibva ndatogara nguva dzabhoshongo randaitogara ndine peni nebepa ndichitoda kunyora nhamba dzemunhu wacho saka pandakanzwa kuti ndiprofeti kuda kwaShe Jose ndichibva ndatokumbira mari kuti ndiuye kuzovaona saka ndanzwa nhamba dzavo ndakabva ndafona nekuti hatisisina mari n'anga dzese dzatakaendera mari yacho inosvika kuma 8 to 10,000 US yatakashandisa nekuti wakaenda apa vanokuti 600 wakaenda apa unonzi 800 wakaenda apa unonzi asi kana vaona dambudziko ratadza kupera vakudzoseri vanongo mari yavanototanga vachaja vasatatanga kubatsira saka pandakanzwawo nezvaprofeti kuda kwaShe Jose ndichibva ndati rege ndichimboendawo
asi zvanga zvakaoma nekuti ndainyatsonzwa kuti mweya wangu waimbotoblokwa zvekuti ndaitadza kana kufema dzimweni dzenguva. Saka uye ndaimboti ikoko ndomboenda kumaprofita asi vaingoti uchisvika vaingoti tiri kuona nyoka mauri, tiri kuona nyoka ende for sure ndairota nyoka ichipinda mandiri. Saka ndaitonzwa kuti yakapinda mandiri inotanga kuzvonyongoka. Saka ndo yange iri satanism yacho. Kozoitawo zvikwambo zvichitawo nezvazvo nyoka ndo yaishandiswa as satanism weapon yemasatanism. Sata wasvika pakubatsirwa na Prophet Jose, uyu shamwari yako ndiani aikunzi ndiye akakupinzisa musatanism handiti? Aishandisa satanism kuda kundiuraya, havana kundipinza musatanism. Kana ivo baba vainzi vanoshandisa satanism futi vozoita zvikwambo kuti vaita sevandirwise nazvo. Saka uyu shamwari yako uyu ane mabhizinesi amaenyi ichiita zvairi kuita ichiita mari. Kushamwari yako chaizobenefita pakurwara kwako neropa rako vaitaura vaiti chii? Vanhu vacho vese vanga nemabhizinesi. But ndopandotaura kuti iwe uyu ane bhizinesi ari kuita mari, shamwari yako ari kuita mari, iwe chekuti sakuenda unoromba woita mari chii? Aiwa handirombi nekuti handirombi. Aiwa kwandiri hazvibhenefite kufa kwemunhu kuti ini ndorarama ndichichifara hazvibatsiri nekuti munhu iye anogona kunge asiya vana vanofa vosara vachitambura. Saka handina chandinokwanisa kubhenefita ipapo. Wati iwewo ndobva wanhamba dzaProphet kuda kwaChijose dzakabva dzataurwa, ndobva wanyora, ndobva wafona. Pamakafona nemunhu wamakataurana naye, makataurana kuti chii kuti uzosvika pazuva rekuti unamatirwe neman of God? Ndakatirana vanonzi Pastor Kero. Ndobva ndavatsanangurira dambudziko rangu kuti ndiri kurwara, dzimwe nguva ndotoblokwa mweya, ndinotonzwa nyoka ichipinda mandiri, ndinorohwa nezvinhu every day. Pastor Kero vakati no problem, dambudziko renyu rinopera. Ndikati panoda kubhadharwa here? Vakati aiwa hamuna chamunobhadhara asi munotanga mauya kuchechi mubhuka. Saka ndakazononoka kusvika kuchechi ndichibva ndataura nevamwe pastor Manongwa. Ndikati ndanonoka kusvika kuchechi kwainaya nguva yacho, saka motikari yakanyura yandatauya nayo. Saka ndobva ndavafonera kuti ndatomunzira, saka ndoda kuti mundibhukewo. Ndatadza kuti asi kusvika nenguva vachibva vati alright. Ndavatsanangura dambudziko rangu vachibva vandibhuka overseer Manongwa vacho. Then musi weTuesday wacho ndibva ndasvika ndikatosvika vaudza kuti ndini ndakabhuka kumaoffices kuma 1-on-1. Masvika chii chakazoitika ipapo? Ndopada kunzwa kuti makasvika mukaswa mabatirwo amaitwa kunganga here senge makaswa bhadharewo ma600 kana ma1000? Makasvika ipapo ndobva zvafambiswa sei kuti muzoonana neman of God power yavanoti iwo 1-on-1? Ndakasvika zvichikwadi paiva nevanhu vakawanda vaida kubatsirwa. Saka ndakangosvikawo ndibva ndatogarawo kusvikawo munhu waMwari asvikawo kuma99. Saka ndopavakatanga kuita kutsanangura nhoroondo yeupenyu hwavo vachibva vatanga kunamatira vanhu. Asi vasati vatanga kunamatira vanhu, pavaitsanangura nhoroondo yeupenyu hwavo vakangoti ndakagarawo nechekumberi, vakabva vati pane mweya worufu uri pana, pane mweya wemochari, vachibva vasumudza ruoko kwandiri kusaidhi kwadanga ndakagara. Ndobva ndatanga kunzwa kutsva, ndobva ndokutanga kumanifesta kwandakatanga kuita ipapo. Saka semunhu akanga azoenda ndega nokuti hama dzaadzaneta nekufambawo nini. Saka handisi kuzoziva kuti chii chakaitika, asi vakwa nemaashazi ndo vakaziva kuti chii chaitaurikawo. Semunhu airwara nepfungwa dzimweni dzenguva zvaitika kana zvakanyanyisa handaizoziva kuti zviri kufamba sei, asi kana zviri nani ndechingoona kuti majuraho ari kupidiguka ndechingoonawo, asi ndichingoona kuti aiwa zvinhu izvi kurwiswa kwandiri kuitwa. Saka Prophet vakabva tazoenda kuma 1-on-1. Havana chavakakwanisa kuitira nei, ndofunga vakatoona kuti munhu wandiri kuitira naye uyu zvakatomomera. Saka vakangotanga kundinamatira. Handina kutombonamatirwa kwenguva itori more than 5 minutes. Vakati come back with a testimony. Saka next week satenda next week havana kunamata kwenguva refu sekutaura kwawaita, ndobva wanzi come back next time with a testimony. Nikamunamato kwawakapiwa rikati nyatsochakadikisi chaizvo handiti, because unoziva kuti isusu tajaira panyama pedapa kuti kana waenda Prophet vanofanira kujamba vagoti faya vagodai zvokuti weganaziva kuti nhasi ndaita ndanamatirwa. Izvo zvainono kuti zvinokudza kana faith yemunhu, unoziva kuti nhasika ende pandiri unoziva kuti havaswera vandidaiso vakadaiso. But iwe wangona kamunamato kwawakanamatirwa
nepawakanga uri wakanzwa sei nekamunamata ikako? Nekuti pavakanamata ndakatonzwa kuti mwiri wangu wasununguka since wainge wakabatwa zvakanyanyisa. Saka ndanga ndatoziva kuti aiwa uyu munhu waMwari. Ndichienda kumba ende ndandisarari zvekuti dzimwe nguva ndenzwa mwoyo wangu nguva kuenda, dzimwe nguva zvanga zvakawandisa zvaitika, asi musiwo vakatonditi kubva nhasi wakakurara. Ndichibva ndatoenda kumba ndobva vanhu vakatoshamisika kazviona zvechokwadi ndarara kwatoedza ndisina kutombonetsa vanhu kana kudini. Nditoona andatomuka dzungu raindanyanyonzwa kuvhiringidzwa musoro ndikutonzwa zvinhu zvatodzikira ndikati saka ini ndakutoenda kuchechi ikoko. Wasvika aino kuti hama dzanga dzaneta handiti wadzokera ikoko wasvika makasiko kugara kakamana namai tunyaya twamanga makutaura vachibvunza kuti wafamba sei wadi chi waipindura uchiti chi vachibvunzisa mubvunzo yavaibvunza? Hapana munhu akatombobvunza nekuti vanhu vakangoti kwakungofambo zvake dzave nharu, asi vakatozoshamisika nekupora kuti iwo zvechokwadi munhu yake anobatsira munhu kwaakaenda anobatsira ndopakazotanga kutsvaga zvemadetails. Hapana akatombondibvunza vanhu vakangoti mhino kwaabvo ikoko as long as adzoka ndotoaichira kuti pamwe zvinogona kuzotoita wesi saka vaitoti izvi abuda akafira ikoko mari yekutaura chinhu icho tozochiona kupi siri kumutigara panapa. Chokwadi ndozvanga zvavepo. Saka amai vachiona change yakanga yakuitika mukati meupenyu hwako vakatanga kutaura kuti chini? Vakafara zvisingaite. Nehanzvadzi dzangu vanonga vakatoshamisikawo kuti ndakutonyatsotaurawo zvakanaka, ndakutoswerawo ndega nekuti ndaiswera ndakatariswa kuti ndinogona kungobuda dzimwe nguva kana zvakwidza ndegona kutanga kuda kufamba. Hanzvadzi dzako ichimbonipa conversation yavo chiri kurimemba wakuziva kuti haizvinezvi pfungwa dzako dzaita dzadzokedzana. Munhu wavakakwidza mubhazi vachiti rege kana tinozongonzwa shoko kuti munhu akuchina makutanga machikuita kaconversation ikaikuratidza kuti no takuta se munhu iwoyo atorit. Maitaurana kuti chii nehanzvadzi dzako dziri kuCape Town? Vakatotangawo kuda kutoti endewo nemapictures edu. Hanzi chi? Endewo nemapictures edu tinamatirwe point of connection. Tipote chinamatirwa nemunhu waMwari ikoko ari kunamatirwa ikoko. Vamwe vakatouyawo kubva Cape Town ikoko. Munhu waMwari paatoti mane sefamily yenyu motoendawo kugomo nevamwe fatatoendawo kugomo nevamwe zvechokwadi izvo zvavo zviri kutofamba zviri kuita. Ko amai vaikugara vakakuchengeta wangasotomboita rimwe basa ava ndiudze uchivaonawo unyatsoona kuti amai vangu zvinezvi ndofunga bhosi kazhinji unoziva kuti kana uri kuchipatara uchirwara vanhu vakauya kuzokuona wakavatarisa maziso unotoona kuti ini ndaakufa pana bhosi unamatarisira vanenge vachiita kana kuti pamwe havadi kukutarisa vakutanga kutotaura nyaya ichi vari pasaidi iwo wakuona manje amai vako kunyatsoona kuti no apa ndikuona kuti amai vandichi vakunyatsoona hope yeupenyu hwangu vaita sei amai? Amai vakaratidza kufara nekuti ndini munhu aitonyanya kushanda achitumira zvinhu kuno kwaivachengeta zvakanyanya, saka papasisina ainyanya kutumira semwana musikana ndini mukuru. Saka ndindezoti amai vanoda zvakati amai vanoda zvakati. Saka pavakaonawo zvechokwadi kuti munhu uyu atova right vakafara zvisingaite. Ndichibva ndatotanga kutowo zvekuhodha kuno kutichitengesa. Saka ipapapo vakatotarisira kuti Christmas mwana wangu ari kuione zvakati. Havana here kuti woenda nepicture yangu kune munhu waMwari akunamatira? Alright, vari kutouyawo kuchechi vakatopromisa kuti vari kuuya mai manje vanenge vakuya kuchechi nyaya kuti vakamiswawo nekurima. Vedzinza vaigona kunzwa kuti uri kurwara zvimwe vaimboya kuzombokuona apo neapapapo vakagamuchira sei kupona kwako? Vekudzinza havana kutombotirimuka. Havana kumbotirimuka, vanhu vainyanya kumira nendive kwaamai. Saka vekudzinza havana kumbonyanya kutirimuka. Baba vangu vamwe vari kuSouth Africa uko ndo vaizombotumira mari. Asi hanzvadzi dzavo pane vashoma vasara ivavo varimo muZimbabwe vaingoti since uri urwere uri kutora vanhu kudzinza kuti munhu akangopenga ofa ichi munhu akutoita sei anogona kungofa anytime. Reketere kuzvinetsa zvedu. Wataura imwe nyaya yapo vanhu vangane kudzinza kwekwenyu vakasangana nedambudziko rechirwere chawakasangana nacho sekutaura kwaita vamwe kuti vanga vatoneta nazvo kuti uyu chatanga vakutoziva kutoti rwatorufu. Vanhu vangane kana vachiri kurimemba vakasangana nedambudziko rakaita se rawakasangana naro vakaparara kutaura kunoko? Vakafa ndichiziva i4. Gogo vangu amai vababa, kozoti tete vangu, kwakazoti muzukuru mwana watete, kwakazoti mumwe mwana watete.
mwana wabamnini. But zvino kana ivo vachiona transformation yakaitika mukati meupenyu hwako vachigamuchira sechirwere chedzinza chiri kupedza vanhu chapauriwa next but vari kuona zvinezvi uri kufamba wakutanga kutozviitira mabasa ako havana here kuti nhaye hama yedu wakabatsirwa kupi toenda kupi kuti mumwewo mukati medzinza asi pamwe palist kapa zita rako rabva rachekwa asi wararama kuti ari panext asati asasangana nedambudziko iroro. Munhu wamwari akatoti uyai sefamily ndikwanise kusunungurai asi nekuti ndakarerwa kwaamai saka hama dzacho dzekwababa handinyatsa kudziziya asi dzishoma dzacho idzo dzandinoziya ndo pane vakaita sei vakaramba vandisinganyoziya nekuti vanhu vacho vasara vashoma vazhinji vacho vakatofa. Saka vamwe vacho vatenzwa kuti ndo vari kurwisa hautombotauri navo nekuti vanotonga vakutofara kuti vazive kuti munhu uya akuya padhuze. But kana vachiramba naye vanoramba vachiti chii chikonzero chavo hanzi ndezvei? Vanofanira kunge vanewo zvavo zvavanoziya wandizoziya. Alright, ngatichienda kushamwari yangu pachine communication kana even paairwara aimbokufonera achiti shamwari wapapi kunyange zvakari muridzi wezvinhu iye zvinezvi shoko rakasvika here kuti munhu iyoyo mupenyu ari kutofamba zvakaitodya kutokanganwa kuti aimborwara? Handina kana communication handisitomboziva kuti zviri kufamba sei kuCape Town kwacho kuti achatozokuona uchitotaura kuti ndiye munhu iyoyo. Kudiwo mwari vakatisanganiswa nerimwe remazuva. Mashoko aungada kutaura iwewe uchitarisa upenyu hwawakararama hanzvadzi nepawave pazuva ranhasi ndeyekuti chii? Mashoko andingada kutira ndeyekuti mwari vane nyasha ndaisambofunga kuti kuda pamwe ndichararama nekuti ndaitongoona kuti aya kundokutopera kwazvo kunyanya neurwere hwandakasangana nawo ndakazoona kuti kunamata chinhu chakakosha nekuti hakuna gona rinokunda kunamata dai makona iwaya aiva ane simba akandiuraya asi nyasha dzamwari ndo dzakava neni saka ndave munamati ndave munhu akutonamatawo saka ndongoda kutendawo mwari. Ndazva uchiti zvinhu zvehanzvadzi dzako wakaendawo nemapicture zvinenge zvatitambanukei? Aiwa zvinenge zvatitambanukei vamwe vakutoshandawo zvakanaka. Saka hapana here wedzinza wamakazonzwa futi kuti atanga kurwara nechirwere chawairwara nacho? Sofa ikoko chiri kuitika ndechekuti hatina communication futi nehama dzacho zhinji kubva pane vamwe ana tete vandakapiwa namba pandakavaudza kuti pavakaudzwa namama kuti uyai timbofamba tiri semhuri pavakaramba hapana vakabva vatozongodilita namba vakati munhu ngaachizvionera nemhuri yake. Ndoda kuti mbondipa kapicture first day rawakauya uchiona kuti ndo prophet kuda kwashe Jose ava wakavaona sei? Munhu wamwari ari so humble and nekuona ndaiona vanhu vairwara vanga vakabatiranwa ndikuona vanhu vari kutofamba vanhu akanamatirwa akutotanga kutsvaga chikafu ndikati ava ndingana vari kutorarama vari kutosunungurwawo ndini ndaitose ndotosunungurwawo saka faith yangu yakasimba kubudikidzawo nevainamatirwawo before ini ndakabva ndatonzwawo kuti ichokwadiwo muno muZimbabwe tine munhu ari kushandiswa zvechokwadi namwari ende ndipandakaona kuti n'anga vanhuwo vakaita sesu vanongoshandiswawo nezvinenge zvichivashandisa asi ava munhu ari kushandiswa namwari prophet kuda kwashe Jose. Pane munhu anogona kunge akatarisa paprogramu ineyi ari kusangana nematambudziko akasiyana siyana asi apererwa neupenyu sewe wakapererwa wakakwirira bhazi ukatirika ndinofira zvangu KwaChihota. Words of encouragement dzaungamupe pazuva ranhasi ndedzekuti chii? Kana ari muno muZimbabwe kana ari kupi yangu even kunze South Africa, UK, whatever akakwanisa kungokwira akakwanisa kuya akasangana nemunhu wamwari aiwa anobatsirika nekuti ndakaona vanhu vazhinji vachibatsirika including ini pandakatouyawo ndaitoona umwe munhu chitoti uyo munhu uyo atakafanana anogona kungofawo but nanhasi unotomuona munhu iye atori right chaizvo chaizvo katosimba zvekudaro. Ndoziva kuti parwendo rwako rwekurwara wakasangana nevanhu vakawanda wanda vakakubatsira uyo akakubatsira uyo akakubatsirawo nechini nechinichi even zvako pamwe unogona kutaura nemazita kana usingadi kutaura nemazita. Ndirakupa mukana unoyo kuvatenda nekukubatsira kwavakaita kuti uzosvikawo pazuva ranhasi. Mashoko aungade kuvaudzawo vanhu vacho even kana vachitovatenda because inoza zvinoitika mumwe munhu anogona kubatsira asi kuzoshaya mukana wekuti asi womuti Frank thank you wakaita sei wakandibatsira pakati vanhu ivavo ndoda kupa mukana wekuti
ndikushaya kana mukana wekuti nditaure nemi asi handina kukukanganwai. Mashoko angu kwamuri ndeyekuti Alright. Munhu wandoda kunyanya kutenda akanyanya kumira neni, ndakaona kuti amai vakakosha. Amai vaimira neni nguva dzose. Zvokuti dai amai vasipo kuda dzimweni dzenguva kudai ndandisipo. Saka ndoda kutanga kutenda amai vangu. Mai vangu ndotenda munin'ina wangu Rumbidzai Pfurutsa, ndova ndatenda hanzvadzi dzangu Terenzi naGerald nasekuru vangu Bernard nemudzimai wacho, nemukoma waamai vanogara kubudiriro, nedzimwe hanzvadzi dzekwamai Mini vanonzi baba Nabiru. Ndozoda kuti ndione dzimwe shamwariwo shomo dzandakasarawo nemacontacts nadzo kuCape Town, vamwe vanonzi Mairopa Midi vaindibatsirawo nekunditumirawo mari vachitumirawo chikafu chemwana. Tinotenda. Ko kuvanhu vekuchechi vakakubatsira, mashoko auda kuvataura pazuva ranhasi ndeyekuti chii? Vanhu vekuchechi kwandakupinda ndinoda kuvatenda zvisingaiti kunyanya napasta Kero ana overseer Manungwa vaifona vachibvunza kuti nekuti vaiudzwa kunzi nyaya dzemacritical mufanwa kufona muchinzwa kuti vanhu zvakamira sei. Vaifona zvechokwadi votaura kuti kana kuri kuenda kugomo uyai kugomo zvechokwadi kuti tairarawo tiri mugomo imomo. Saka ndoda kuvatendawo mapastors ana overseer Manungwa, ana overseer Katuka, ana pastor Nemachena, ana pastor Caroline nana overseer Muza, na ndisingakanganwe mama nababa Jose, prophet and prophetess. Kurwara kwawakaita kwakakudzosera kumashure zvakaita sei muupenyu hwako? Ndakadzokera kumashure asi ndakatoona hangu kuti kudzokera kumashure uri mupenyuka zviri nani pane kuenda mberi uchizofa. Nekuti vamwe vakatotengawo dzimotikari nguva yandakamborwara iyoyi, asi dzimweni dzenguva vakaita maaccident nadzo, ende vanhu vazhinji vakafa nguva yandairwara inini nenguva yandazopora vanga vasingatomborwari. Vandinongozivawo sevanhu, saka ndaitotariswa kuti ndo vanhu vapenyu ndisingatoziva kuti aiwa kurwara hakuzi kufa. Shuviro yako hanzvadzi tichipedza program inoyi ndeyekuti tichipedza gore kudai so upenyu hwako zvawakuronga zvinezvi kuti zvibudirire mukati meupenyu hwako ndezvipi? Ndikungotoronga kutowo mabhizinesi nekushandira Mwari zvakanyanyisa. Nguva yangu ndoda kuitora ndishandire Mwari zvakanyanyisa. Handi une hama yako ine mabhizinesi, ndo nzira here yemabhizinesi? Aiwa akana aiwa mabhizinesi handizozotora nzira iyoyo, ndakuda kushandiswa naMwari ndendichinamata hongu, asi ndichangotengesawo ndisino chandinacho ndinongoshandawo neminamata, ndishande negona, handishande nemudzi. Tinotenda. Mainzwa testimony kubva kuna vanhadzadzi vakakwidzwa bhazi nehama kubva kuCape Town. Vanototaura kuti vamwe mabhazi vakanga vakutoramba vachiti munhu wenyu anogona kuzotifira tiri muroad. Mumwe mudhiraivha vakazoti aiwa inini regai ndite sei ndimutakure ndiende naye kuZimbabwe, asi vaiti vakatombofambisa bhazi vombotarisa kuti munhu uye achiri mupenyu here, zvakare nevamwe vakanga mapassengers akanga ari mubhazi imomo. Hongu munogona kuzenge musingazosangana nemusikana ari pazuva ranhasi achitenda kuti aiwa makaita basa makanditarisawo maizondibatira mwana kana zvinhu zvichinge zvakwidza. Manzwa kuti paakabva kuCape Town akanga ati regai ndinofira kuZimbabwe, amai ndokutomutambira kuHighland nen'anga. Akatobva ipapo akanogara kumba kwen'anga, akazoenda kwakawanda akanobatsirwa, akatoenda pan'anga yakatorwa mushonga wekuti amupfudze. N'anga ikati handitore mari kubva kuvanhu vaviri, kuclient yekutanga neclient yechi2, kuna kuti ada kuuraya neada kuurayiwa. Akatanga ndo wandoita se wandinotorera mari, zvakanzi chitombofamba iwo, asi mazuva ave mashoma. Vanhadzadzi vakatosangana naProfeti kuda kwashe Jose, ndo zvaita kuti pazuva ranhasi titaure navo vachitipa testimony. Kana uchibata paprogram ineyi yakupera kudai so, just rewind and start all over again so that you can hear the full story. For now, I say bye-bye. My name is Robert Tafumane. For these and more stories, tune in to Zim News TV with Robert Tafumane.